ni mabhazi kuenda kunogara mukwasha nikuona tezvaro. So iye mukwasha anozvarwa kumberengwa ndobva aroora kuchiweshe ndobva azowanawo musha kuchiweshe but kwete kumba kwana tezvara kwakewo zvekutoti kubva kwana tezvara kusvika kumba kwake kunotokwirwa bhazi. Ane vana vangani? 2 vana vaviri. Mukadzi paakabva kuchiweshe kumba kwake achiuya mukati meguta redhorobha haana kaunda zvekufona. Aiwa igaro zati kumba ndekwani? Kumba ndekwangu. Ndobva kwira bhazi ndobva pinda papi? Ndobva pinda paHarare ndokuenda kubasa kumurume wake. Achisvika kubasa kwemurume wake dhuma amwene variko varitonzi mama wane 3 days vakauya but murume uya anoroja imba 1 zvaanoroja imba 1 ichokwadi. Muroora akatozvinzwa kuti pamba pamunoroja munogona kunge pane vamwe vakadzi vane varume koita vamwe vabereki vane vana vavo vamwene vaitokumbirirwa imwe imba yavaitorara nekuti mwana anemba anemba imwe chete vaine 3 days. Muroora achibva ati mama ndasiya vana vari vega handizi kugara ndavinga chikafu kukwazisa vamwene unoita zvisezvindira vamwene ari pamapake anga achiita zvikanzi mama ini nhasi sei ndakudzora akangorara mangwana kutoita sei akudzokera ende akatanga kutodzokera zvakare vamwene vasati vakuita sei vasati vakudzokera ndokutengerwa girosari rake ndokuperekedzwa pano paMbare kumabhazi vanoziva mabhazi anoenda pane mabhazi anonzi ekwaamai ekwaZimbabwe ndokwaanoenda right. Amai vaburuka atopiwa taxi mari taxi apinda mutaxi asvika aburuka pamataxi auda kufamba kubva pamataxi svikanzi navamwene grosari rakawandisa izvi wamboita vamwe vana vakawanda seka ndonova unochengeta kana kutoti vanasevere vangu ndo vakutodya havo. Svikanzi mama onai kukwira bhazi kugara ndichingouya handina musevenzi izvezvi ndasiya vana ndachengetesa kuti ndiendese vana kuvabereki vangu ndikwatinogara kunitoda bhazi futi izvezvi ndinangosiya vana vaenda panext door. Saka kana ndichostora chikafu ndofanira kuita sei? Kutongotora chikafu chinondikwanisa kundipedzera mwedzi kana nguva yakareba ichinda nemadhesi kuti baba vacho vachazoya kumbarini. Zvikanzi chikafu chakawanda ichi. Vakatakura zvinore makuda kuti vakuperekedzwa kubhazi. Muroora ndokuti singangoita dzungu akatakura saga rake irera ndiye pasi ndokutanga kutokava munhu akutobudisa furo mumuromo munhu akutoruma rurimi. Munoziva inzvimbo inogawanda vanhu vakutomhanya chii chaitika chibodo batsirai munhu. So panga pane mumwe munhu anozivikanwa sapasta angonzi one zvotika vanhu vachibva rona pasta tinokunzwai kaimi endai munoita sei munobatsira mwana uyu. Pasta vai vachibva kusvika ipapo vachibva vati mupei mhepo vachibva kusvika pakati paipo ndovaita se ndobva vangoita zvavaitawo zvingonamatira munhu mukadzi vachibva vaita se amuka paipai wakunzwa sei kuchicha akutoradza kunyara because vamwe vanga vachimudira mvura vamwe vachimubvisa bhutsu sezvekuti anofanira kuti aone mweya. Chii chaitika zvaanga kutaura ipapo achikanzi ndinapasa no kana une zvawaone sezvone zvaitika usaite sei usataure anditika ndoda kuti ugare pasi futi ndiite sei ndikunamatire. Muri yeZimbabwe ndaona chisionekwe pazuva ranhasi zvaitika nhasi izvi ndezvanhasi kuseni kuno pasta vaive munhu amuka pasi zvikanzi chiuya ndikunamatire but zvataurwa napasta vati izvo munani zvikanzi ndine vanhu vandauya navo zvikanzi ndiri kukumbira kana uine munhu wauya naye kubva panapa vatiri kukunamatira panapa enda unopinda mubhazi wega kubva panapa kana wangu waperekedzwa ari mwana wako ari murume wako kana kuti aninge wotuma kuti akuperekedze kubva panapa pandakukunamatira panapa enda kubhazi wega is better kana une zvinhu zviri kurema ubatsire una vamwe vanhu zvavo asi wawabva naye aiwa guma panapa vachipedza kudaro vamwene vaiva ndokungochevhera padhuze napasta mucheka vamwene mbama kureva mufundisi munhu waMwari anointed asi vamwene ndobva varova mbama kune mufundisi zvikanzi kumuroere mufundisi. Ini ndinda vaine mwana uyu muroora wangu mwana wemwana wangu panoitwa vana vaviri unofungidzire pane makore mangani vanhu saka nauchiti inini ndinda vaine mwana ndiri kuroya mwana. Svikanzi aiwa manzwa here zvandataura tatanga vemukomana webasa kana abhadharwa kunyangwe munin'ina wavo iwo kunyangwe dai vari mai vavo ndati kana vone munhu wamauya naye
ndiri kuda kuti kana kune dziri mhepo dzatumirwa aiwa paari ndo pananamatira wainaye ndigoni kumunamatira kuti asi kurwara mhepo dzinogona kutevera iye ndati iye ndamukavhira ngabve pano akanangoma ari ega. Mhuri yeZimbabwe regai ndikuudzei nokuti hapana chandinozvivanza nekuti vanhu vanga vakaungana. Pastor Muchefa wapiwa mbama. Pastor Muchefa ndo wapiwa mbama pambara vanhu vakatarisa. Pastor vedu vepana pa ndo varohana Vamwene. Pastor Muchefa weChromatos ndo varo vachiita basa raMwari. Ndo varo kandibatsire munhu. Avana kuenda nokuda vanhu vati tinokunzwa imimi muri kuziva pakaungana vanhu apo vachipaka mota pakaungana vanhu apo pane munhu ari kuita soso unoziva unotonyera unenge kuenda ka unenge uchizivikanwa vakatirega ndiende ndo pavasvika vachipiwa baba namwene vaiva kuti asi chandifadza manje chandifadza vanhu vakakaungana ipapo varamba zvikanzi hamuna kwamuri kuenda nemuroora hamuna kwamuri kuenda mira ipapo vachibva vabva ipapo ndobva vazoenda pane imwe nzvimbo iri pedyo neimwe toilet ndobva vafonda kufunda murume kuti ndozvaitika kuno murume zvikanzi ndave kubasa uri kunzwa sei unokwanisa here kuti uite sei ufambe kana uchinzwa uchikwanisa uchifamba enda kana uchinzwa zvisingaiti dzoka kunoko murume akati kukandidzoke indipinda mbazi akudzokeki kunodzokeka sei unodzokeka sei zvadai so ndobva vaenda so pari zvinozvo atisatadza kuti zvapapi uyezve mubhazi maenda kandi mukombe maenda afamba sei apapi asi vamwene vadzokera zvakare kumba kwemwanakomana saka apa kureva kuti baba Isabel Vamwene nemuroora havana kuzombowana mukana wekuti vanhu vanga varamba kusanganisira mavhenda nevamwe vanhu zvikadzi aiwa hakuna zvakadaro apa hamusangane nekuti mufundisi ndo zvaanga ataura hamusangane vanhu vanoletera vanga kutoona vega kuti alright katidai so baba Isabel vatita right Vamwene vakabva kumberengwa yes muroora akabva kuchiweshe Vamwene ndo vakatanga kuuya vane mazuva 3 days vavepo muroora achiuya angorara chete asingazivi variko akaona vari kumba akaudzwa nemurume wake anova mwanakomana wevamwene kuti mama vagara vari kuno kuchi 3 days kurati murume wake anga asina kuudza mudzimai kuti mama vakauya vari kuno kudhara okay saka asvika pape muroora ndobva atina ndisi kugara ndobva angorara usiku umwe chete mangwana anova nhasi achitengerwa grocery achienda kumabhazi achiperekedzwa navamwene vachisvika pabhazi pape muroora ndopaita sei ndopadona akutobuda furo akatakura grocery rake okay so nguva yadona muroora amwene vanga vareacta sei vanga iye vatovhundukawo zvanzi veduwe ko vanhu vaita seko muroora wangu idiwe chiko zvinhu kaizvi muno uri utobuda furo mere yavo ndoyatizounganidza vanhu ndobva vaungana pape mubatsiri Pastor Muchefa vanga vachizvifambirawo panzvimbo iyoyo kana kuti zvaonekwa havana even iye muroora vatomuti vakunamatira dautira zvikanzi no kana une zvaona kana sei usataure no ingonanga mubasa asi uchibva panapa usaoni munhu wanogumana naye kaunda sei kana anga achikuperekedza kunyange dai anga ari murume wako uchibva panapa enda wega grocery rako richatakurwa nevanhu vachazoisa vamwe vanhu zvavo panapa vasiri vavabva nawo yes asi vamwene ava don't touch anotomboziva ndi vamwene angoti wauya naye usafambidzana naye kureva kuti ndiye asiri right ameno icho chinoda ndimi ngatidzifambire nyaya dzacho dzendimi Maitisipaini for the pizza the pro. Fana tusi pekesha na mturai baba. Jumanda wakachiweba kemele cash. Jumanda wakachiweba kemele cash. Simpiniti horo maiti. Wakachiweb. Riti vu. Icho chakaipa. Andiani uyo? Andiani ari kuimba apa? Andiani ari kutaura apa? Musiva. Kaspa Gombe. Ndikubvunza vaZimbabwe. Inonzi chini? All right.
apa ndime ka ndime ka pana zoya kandimi kubereka ipapa kubereka kandimi saka takupinda ikapera takupinda net 1 ndaona andi bipaka ndida kumfonera fona ibema fona